Hello people and welcome to Zim Reality ITV. Starangura kuberekwa DJ Spark Zimbabwe. Tiripo panapa chivhiti chakanzwa izwi. Chivhiti chisina side effect. Chivhiti chinamba chipisa chamunobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya ndine panapa inyaya iri kuitika kuNaiza muri kuona ndamudhara Jatiwero. Vane nyaya vainayo vanoti vashene mune Zimbabwe yemashandiro avaita asvika pakuti vati no tisati tichadi kuramba tiri kuNaiza tichadi kuramba tichishanda because zviri very difficult. I know kuti pane mareason anobatika ukaona vati chinhu chamakabuilda kubva pekutanga kwemakore wosvika pakuti no chinhu ichocho ndakuchisiya pane zvinenge zvichiitika. Saka kuti tinzwe kuna Jatiwero kuti vaishanda sei, zvaifamba sei, chii chakanyatsoitika chakasvika pakuti vati no isusu edu we can call it a day, hatichadi kuramba tiri kuNaiza. Sasa ndawadza kutaura muri Zimbabwe ndikukuudza guest wedu muzuva ranhasi anoitwa iwo mukoma Jatiwero muchirungu. Muri sendara? Ndofara musero DJ Spark. Ndiri bondara. Ndinoerenga manewspaper ndakuita post ndinoerenga manewspaper each and every day tichiziva zvinenge zvichiitika. Taura kuti pane kusanyanya kari kuita pakati penyu inini nadirector nezabhou zvokuti mafunga kuti hatichadi kuramba tichishanda naMike. Zvii zvichaitira zvisvika long story baba. Mutu wakuru vakataura kuti gudo kwana ratotama hobika zoti mvumbo wabvira kare. Noti nyaya idzi mukaona dzasvika pakuzobuda nemubudiro wakadai dzinenge dzabvira kure dzisingagadzirisiki. Saka nguva yese takada kugara tichiti pamwe zvirikugadzirisika but unosvika pakuneta. Nyaya iri kunyanyonetsa DJ Spark saka tisingaende kumberi zvakanyanya. Nyaya yemari tsingarovembwa ndakaviga mupenyu. Nyaya yemari ndio iri kunyanya kunetsa ndio yatoita kuti ndinyanyosiya chinhu ichi. Nekuti ukadatarisa kuti inini ndikapiwa $70 $50 ndoishandisei. One, ndine mota inoda fuel, inoda matayi, inoda mutero. Inini wacho ndoda kupfeka, ndoda kudya. Pandiri kugara panoda kubhadharwa rent, inini ndoda kudya. Inini ndine mwana Sparks grade 5 ari kuenda kuchikoro, ada uniform, ada mabhuku, ada kudya. Kudiwa school fees. Vanhu vari kugara navo vada kudya. Bereki vangu vada kudya, vada kutengerwawo something. Vanongokumuka unongoida chii varuti mwana ari kuti ana baba celebrate. Mai vabereki vari kuti mwana wedu celebrate ari kuHarare. Sasa ucelebrate wacho uri kuzobuda pape ndichitadza kuvachengeta. Uri kugara mwana wangu ndinopedza ndabenzi. Ndotopedza ndakuigunwa makozi ndifonerwa each and every time. Kudiwa school fees. Ndone zvikwereti zvimwe zvakatowanda. But mwana ari kumusha ndotodza kumuudza kuHarare kuti apinde chikoro. Nekuda kwesituation nekuti handikapedze problem iri kuitika neNaiza chii chiri kuitika yakatanga rini problem kuti kusabhadhara. Ndichanyatsoziva zvangu asi problem yaane makore akatowandisa kudarika makore atashanda. Problem yemari but unongochingoti Sparks unozoti chinhu chawatanga nacho from the word go and bvamusuva chatanga chaputika chiNaiza danga ndiripo and chinhu ichocho chatanga kudaro zvinhu zvaifamba zvakanaka. Saka zvinondirwadza nguva yese tadachengeta kuti mafanziwo nezvatashandawo tasaone nezvikadotasa masubscribers paari haisi nyore. Haisi kunyaya kuti vanhu vanyowa ndo vazvidzidza paira. Tiisusu taisawo zvinhu zvisvike pachiripa but iye kana akuti tsveta achidai soka but ndada kumbobvunza imimi kumashure pamukuti zvanga zvichifamba zvakanaka vaipiwa mari kumashure kumarenga rishoma Sparks. Tisati tombotanga nazvimapurojekti zvemota kana chii hakuna munhu aimbokomplain. Munhu zvainge apiwa munhu aita sei aitofara nazvo nokuti kudhara mari yaiuya yaiswa patebhu apo totoungana kuti tundudzwa unoonzaona tiri kwekwe kana kuseri kunguva chakati tiri kwe yaiswa patebhu mari apo nyumba yanzi yakwei munhu wese wenyasenda agutsikana. But nekufamba kwenguva mari nekunowanda ichiita ichinowanda indaitoziva zvairi kuita noti inini ndiri director weNaiza Bombos company yakaregistrwa inditoriwo director and ndaitoziva every movement kuti right mari yedu irikupinda musi wakati but ndakatanga kupusirwa gokora so zvondisaziva kuti zvinhu zviri kufamba sei noti inini handina makwembo handinyare kutaura zvinhu zvinoende zvakadhakwa. Iye anenge achinyara ndiye inini zvinhu zvikaita zvirizvo ndotaura. Chero vamwe avaita kuti ona problem yakati ndonoisvitsawo but yaipinda neuku ichibuda neuku.
ari ignorant zvinotoboha haana people at heart haateerere zvido zvevanhu zvevashandi kuti haazviteerere saka Alright, even pamakaregister company yenyu muchizoita one of madirectors makawirirana nekuti no isu zvatinowana tichange tichiwana mari yakati. ya izvozvo zvonga zvitoripo ende ndikudzosera kumashure mbichana Sparks kuti YouTube iyo izovapo yazova neaccount chichi mari yako yemubank. Takafambira nyaya idzodzo kuti mukabvunza mudhara anonzi Gurundoro aimbova manager waFaceless Gurundoro, mukamubvunza ndiye akafambira nyaya dzacho achitifonera tisangana kutaura tichifamba mese mumabhengi tichidii tikambovhura imwe tikanzi aiwa ide kuCBZ watwati takafamba anonzwa tichiswera tisina kana kudya kuti ndizvozviita tikazomirira tsamba yaunaiziva yeYouTube iya inoyeri tsamba kaizoti uzoendesa madetails yakatosvika tese titori naye kumba kwake kuchitungwiza nendiye uyu takatogara tese tikasvika pano mukadzi akati apane tsamba yenyu yawe ichingosvika akati tsamba akafara kandikundira tikanzi ataita mari chibaba tikati mari yawe aiyo Naiza wacho tikati mari yawe tikashanda naGurundoro zvakanaka Gurundoro bvaanoisirwa futi gokora handiwo ndipapo ndiye utaito ndiye manager wedu ndiye aiziva zvinhu zvesocial media zvinofambiswa sei zveYouTube zvezvi akaisirwa gokora Gurundoro chero mukabvunza ani nani ine vanhu vaifarira kutoshanda naGurundoro handibhozi aigona kutoronga zvinhu bhozi hapana chadaiziva tese tatakadzima kudai handi saka zvinhu mune kuvhurika manje munhu akuona kunge akapenga. Alright, ko tiri pamashandida panzwisisa zvangu zvazvine transparent here kunzi no mari yatadenge tawana kuYouTube ndeiyi like manumbers even tokutanga anokuti kupedzisira papasisire ndo zvamukomplena nazvo but tokutanga maizonzwisa kuti mari inobuda musi wakati mari zvakarongerwa zvekuti payday yedu musi wakati mari inobva kuYouTube musi wakati tichisvika musi wakati kuZimbabwe then payday yedu yokwe musi wakati mari chatoziva baba mari yedu inonzi kuma 24 25 iko 26 utoziva kuti mari yedu ase yawe but ezvinezvi ndada kukuudza kuti pamwe pacho unotozoita kufona ubvunza kuti hawafamba ndada kubhadhara rent zvokuti ndichatokuradza mameseji kandapedza panapa ndada kubhadhara rent ndakuvavawo mari yacho iyo inouya yacho inenge isingakwani mameseji chakuradza mari yakauya izvezva chakuratidza mari inenge yakudiwa rendo utofona pamwe pacho unotofona utoona kuti kana wafona akutuma munhu manje haunze mari ari anotuma someone manje ndaimbotipa mari ava taine zvaakutuma someone zviri kubva kupi izvozvo uya nemari iyo unoziva ndo mari iripo iyi ande saka unoona kuti mari yacho kuti tizonyatsopa decision iyo yatafaka ndeyekuti kutatarisa this year last year unoona kuti takatenga mota chichipatarisa nekamota kange god kauteza kanakanaka kai saka tatenga mota 5 last year chenda ndikapiwa $50 pera kumwe ndaiziva kuti no takashanda pabuda chi nziyo mota andi saka this year patengwa mota 1 saka tinotaridza kuti kubva patengwa mota 1 ene zvitatu muna October tatoserwa nemamanzi mashoma kuti gore ripere mota dzevamwe apa dzichatengwa sei dzichatengwa rini uye mari yacho kubva apa kusvika apa iri kuenda kupi makaipa saka tiripo panyaya yemota pakakubvunza ini kuti zvini saka tine vamwe vanhu tikuzati vada kubuda mune Zimbabwe zimfuma uenda ndikuita vanamba kubuda iwewe wozemwa fofora netsai pane vamwe here vangasatotengerwa mota vasvika pakudhisaidha kubuda ya aripo vovho aripo but izvi zvitotirwadzawo kuti hana mota nekuti kutogara kwese kutoshandirawo vamwe kuti vaite mota notokatishandirawo saka apa zvikutotirwadzawo kuti hana mota asi mota yake kubuda kwake hazvimutadze kuita mota yake nekuti zvinhu zvitoripo anofanira kupiwa mota yake kana kuti mari yake utenga mota yake handiti zvinhu zvitoripo izvozvo sai mukuona Naiza chibhuma ndizopesera mari yako izvo kuburitsa anofanira whether ari kuzvida kana kusazvida mari anofanira kutoiburitsa but muno matanho mufuto akaramba matanho aripo vemutemo varipo zvisaka vemutemo varipo takufambira nyaya dzacho kuenda kumatare edzimhosva tichiudzwa kuti zvinofamba so nekuti hatifaniri kutora mutemo kuisa mumaoko edu mutemo unofanira kuteedzerwa sezvauri ndiva kutora mutemo wacho ndikaisa mumaoko mangu zvinondiomera ini chero ndandiri right zvinondiomera saka
tedza channel yacho kuti inofamba sei kana achinge aramba kuburitsa mari yekuti vanhu vatengerwe mota dzavo. Right. But kubuda kukamboita matsanga nekubuda kwaita jedza murupo wakabuda zvinhu zvaitiwe here zvazviraitika chii chakanatsoitika atinginawo munokwanisa kutsanangura hapana kumira zvakanaka chibaba nekuti ukatarisa kuti tambotrai kufukidzira zvinhu wamboona ukadira mvura mumuhombo mbambaira unenge uchiigamba kuti isapoeneko kuti irambe richi tambotrai kuzvikavha zvinhu izvozvo but rina manyanga ari putirwe spansi kuputura nyanga musaga dzinotunga dzobuda kudai matsanga anobuda zvakanaka. Pane nyaya dzakangoitika dzinokumufadza iye handiti zvikonzerwa naye noti ukadotosa inini naozemwa chaiye kushanda kwedu kwangori kutaimira inaozemwa ataionana initaiti ndikabvunza zvaozemwa ndaitasa kusaiti ozemwa akabvunza zvangu aitasa kusaiti asi tese tiri pabasa hwana kutaura kwedu kwangu maybe paskit kana kuti pashoot handiti but inini ndina ozemu ndina Naiza anenge achitaura ozemu inini ozemu ana Naiza anenge achitaura inini saka pese patotosangana kubasa tete takatodai tese kutonzwanana saka kuti mimi Naiza aitotirwisanisa akati divide Naiza munhu asingadi kuudzwa chokwadi ndipanda kuudza muzuva ranhasi basi hadi kuudzwa chokwadi ende ukamudza chokwadi watomhando kwadi anobva atokutsamwira watomudza point kuti izvi zvakati izvi andopano patotaura kuti iwe sei uchiona chitanda chiri muziso mavo chako usiri uchiona chihombe icho handizvona. But you are one of my directors, so I want to ask you this question. Even mamsine structure namakagadzira kuti maybe mapage zvinoitwa chikafu chenyu zvakadaiwo zvinoitwa nanhenge mamsine kuronga that structure like mune office wenyu because there's a bomb it's not something chidiki mafanira mune offices wenyu inawo ekuti bodzi zvino zvino pona kuimplementiza bombo zvichitwa navamwe vanhu. Right. Mubvunzo wakanaka Sparks. Wabvunza mubvunzo wakanaka chaizvo. Iri nyaya yeofisi Naiza Boma hatina ofisi. Nekukura kwaita takaitaura nyaya yeofisi kubva kare tikambopiwa ofisi noMahara akaiigwa ofisi hatina ofisi tosangana pasi pemuti haigori kunyepera pamba pemunhu futi hatina na ofisi yekuti titi munhu azouya titi taifanira kunge tine ofisi yedu yekuti isusu hatingati toda kuitira munhu basa tomufambira isusu jiri racho rikafulopa zvaita se tashandisa fuel tashandisa chi hatina ofisi saka nyanga yekuti ndekuti iye tatisazive kuti isusu tiri anani chero pakauya vanhu vanyowani vanotora vese vasikana vese vanouya kushuti vaivai vauya havana respect yavanokupa kuti vazoti iwe utoriwo chibaba pane zvinhu izvi vanenge vane zvavanenge vachitoudzwa kuti bharanzo zoti kwaudza munhu chinhu auya kaakuteerera anoenda kunoudza Naiza chakati nyaya idzodzo bva anodzitora bvatora Naiza nomumwe munhuwo asi tombori part of Naiza Boom zodi akambotora kana ane womunaiza Boom zvava zvinani bva anotora umwe munhu wakutanga kudhiskasa nyaya iyi apa vanhu vediscipline varipo saka nyaya yakatiga zvokuti ini ndakatsamwa zvokuti makamera akatombomira kushuta tichiita chimwe taita chekuchikoro chimwe chaitaiti problem students kuchikoro akatombomira kushuta ende andatodhina zvoti because haungati Sparks iwo nyaya dzemumba mako iwo dzingatongwe nemunhu asi hausikatozi angouyawo nhasi okugara dare iwe hazvibude izvozvo manje munhu wekuti hasi munhu wekuti ukamuudza nyaya yekuti ita so oiteerera nyaya iyoyo baba takaitaura nezvayo tega tomboumana tiri muzvikona tiri tutu kana chi kutozoti vakomana vauye vakati wandei vasikana vakatokombolena vakati imi kana muchiunza vasikana vakawanda vese vanongounzwa vasikana maprojects vanonzwa vadatoisa mapodcast ese aizwa anenge achingonzi ladies handozvona ko vakomana sei vasingauyi saka isa hanizvoniziva kuti vasikana ivo vanenge vachiitwawo sei vozi boys vakatozanga kuyamaya manje boys podcast chero kupi nekupi chipika nambuya wangu Sparks vari pachuru kudai so mpika nambuya wangu mbuya wangu madziva ari pachuru kudai asi kuti azvokunyepa Sparks
vanhu vari vanouya vasikana vanenge vakawanda ende nyedzo dzinoti mese matofamba taizongovharavharawo chiti chinhu ndechedu tikadi kuti timakizire but sezvikozi sei kuchiuya vasikana tiri ipapo sipazimira vauya vasikana ivo handiti vada kudzokera Naiza kuti udze kuti vanhu vada kudzokera kudzimba dzavo vanenge vasiya zvavanenge vasiya chero pasina unofanira kuti munhu auye unofanira kuappreciate kuti munhu atishandira chimupo dhora rekuti anokwira komba tichamusira kuti aende kumba kwake ande izvozvo hazvigone ndikada kuti asainini nditone vamwe vanhu vandikapamaridze muhomwe mangu ine vachindinetsa vauye kwandiri wochema kuti toda kudzokera kumba tipomara damari yekuenda kumba iyo haisimbori nyaya yekunyepa chemukabvunza na chero vanhu vacho vanoemba vabvunza vakauya vakati wande kutoti mari ibude waitomutsika konzi kuti mari iyo ibude totuma munhu kuti enda kuti mari iyo ibude vanhu vadzoke munhu ashanda sipakisika ada kutenda handiti chero wapera kwemwedzi wapera ukambo10 ukambochi anotenda auya kuzoshanda izvozvo hazvigoneki. So do you think Naiza Buma kunangana mamwe interest beside kuredza vasikana zviya kunangana mamwe interest angana kutsotsa ya izvozvo zvinototaurika nekuti kune mumwe musikana akatombonditi ndadedzwa kuinterview ndikati wadedzwa kuinterview yechii zvikanzi kuti tozoacta ndati kuendera kobva atondudza kwaienda kumba kwache koko kwaienda ikoko akazondudza kuti interview yacho ndaitadza hata munhu yatori patingatozombedza munomisa pachitaura ati interview ndaita sei ndaitadza handozvo saka zvozvionetsa zoti pamwe pacho ndina kutaurwa nyaya dzekunyepa pano pamwe pandikatobudaona jedza ndichienda kumuzarabani mai manja tanzi tichazokudza kuti shuti iri kuri takati munotudza shuti before 2 days kunogadzira pamudenda budawo Mahara shuti handakuiudzwa ndakazongoona ndakunzi zvandakutongonzonza iwe waifanira kupinda apa but ndandaisa status ndinajedza tiri muzarabani ndikanzi anga asipa angaenda kumuzarabani but yekuti ndikudiwa kushuti pangasipa gurupu chari kuti kominge kuti mangwana tine shuti tikuita sei tichadika hapana hafoni whatsapp ndekuti ukaona munhu asi kupindura mugurupu pamadhadhata bhozi data richandikurose kutotenga bhozi mari yandiri kuwana inzungu spinats ndototenga nei izvo zvanhadhata ndichitotaka dhata kedhora ine zvidhora chairo hachatenge dhata rewiki handozvo saka pari kunetsa pari kupisa sparks right so now mafunga kusiya Naiza mafunga kuita what's your plan mafunga kuti muchaita sei mimi segroup yowani mafunga kuti sei what's your plan ya chokwadi chakanaka kune mafanzi anotiteerawo ndoti neurombo vamwe vacharwadziwa vamwe vachafara vamwe vachadii asi yange isiri nyaya yekuda kusiya nekuda kwesituation taakusiya taakunotsvagawo zvimwe zvekuita tiri kumira kuita izvo kuita titoramba tichienda kumberi kufa kwemujoni kamba haivhara kana mukadzi chaiye akafa hautadze kuwana umwe mukadzi wokugara naye unomuwana handizvo zvinonzi haucharoreba undoroora saka zvekuti tasiya kunaiza bhumu izvo tasiya asi zvekuita toramba chienderera mberi nazvo vasaona maplans ekuzofoma kana kuti no makungoda kuitira zvekuti kana maybe tomboti pane makambani ekuda ine movie vari kuproducer makungoenda kuti unofeature no plan yekuita zvinhu zvenyu ine meri plan yekutoita zvinhu iripo itoripo hapana chinotitadzisa ipapo hapana chinotitadzisa ende nekushanda nemamakambani azi nekushanda nemusic nevamwe vese vanoitawo zvatoita titori open kushanda navo hatina ine tiri open hatisina kusungirirwa right so my question is mukuvhura renyu group here kana kuti makungoda kushanda nevamwe vanhu group tovhura ndonyaya dzatiri kutoda kutofambira ipapapa group tovhura papa group tovhura iyo haisisikirira ndikanyembereva angokumbira kuti vanhu vangotidzigirawo jedza inini handina chitema naye jedza mufana wangu zvoti sipakisi unotonyatsoziva kuti jedza pangari ndopandiri kubuda kwaakaita kunaiza bvumu kwakandiwonza kwakandirwadza but pambasina chekuita nekuda kwesituation isi kusara taimirira chiti poto yedu ichaibvawo zvakanaka but poto yedu yaita mbodzi yatadza kuibva zvakanaka waombona chibage ukakanga maputi akatadza kuibva zvakanaka anoita nguyu haatsengeke ndozvaita chinhu chenaiza bhumu
tadza kuchitsenga. Ende maplans ekufuture maybe namatsanga. Inini handina problem namatsanga. Nekuti ukadatarisa kuti uri kumashure uko matsanga inini tichinoita zvinhu. Chero ukamubvunza matsanga pane zvakazoitikawo nekuda kwokuti pane zvazviri pakati apo zvaita kuti pesa senyada ichitaura yaOzem. Inini matsanga chero kutoshanda naye ndoda kushanda naye. Nekuti akatomboda kuuya tichigara mamitingi achida kushanda nesu. Paipa bazononzi Jati ndiye ari kuramba kuti tiite zvakadai. Ofichi ari iye Naiza ari kuramba kuti tiite zvakadai. Kuti matsanga ada uya achite collab tada no problem. Chero mukabvunza munhu wese taka matsanga ngawo. Asi izvi nezvizvi atiite se atidi but toda tikashanda toda kuti tidai. Izvi nezvizvi atiboza aida kuti Naiza amuite tikadai iwe Naiza atikwanise kuita direct. Hatikwanise kukushuta iwe unoti akazotishuta zvimwe zvinozoti ndezvako. Asi iwe kuti tiite collab tinoda Naiza imvaida kuti ndichataura neteam. Odzokera back kuna matsanga umbati Jati ari kuramba zita rangu ndora isviba Jati ari kuramba ina hapana chandairamba chero mukabvunza ani nani hapana chandairamba but zvinhu zvese iye ndaizva aiva middleman achizvohodha otaura zvataura matsanga ouya zviri bed zvandataura zvoenda kuna matsanga zviri bed ina matsanga chero tikasangana ine handana problem naye ndikwanisa kutoshanda naye. But if you have a chance kugara pasi nadirector Naiza unokwanisa kukama up with some things. Natauramba pachiputukezi maybe paset kwamacondition paintermediate that no guys gare pasi titaurira naye we are very sorry for whatever zvakaitika kumashure now taura kushanda in this condition Sparks inini tichande naNaiza inini kutaura chokwadi pamberi paMwari andaramba izvozvo nada handidi nekuti kuenda mbunyikidzwa nini yakawanda handiti yenda mbunyikidzwa saka anozogona here kuzvigadzirisa iye ambozvitadza kubva kumashure kwese kusvika muzuva ranhasi izvezvo ari kushuti ari kukempi nevamwe vanhu handiti kempi yoenda mari ose apa vanhu $50 munhu watoda kufonera mari yekumbida mari yangu zizoenda kukempi handiti achishuta nevanhu ivavo zvinhu zvandikashanda izvozvo ngaaite izvozvo ngaaite but inini kuti ndidzoke ndigare pasi nditaure naye kuti tidzokedzane tiite zvimwe zvinhu kandu chero mafanzi angu ndikukumbirawo chokwadi ndasafa uzonunzi kurarama kupika jeri usiri mujeri ndokuva ndiri kuita ivo. Right, mungoma Jatiwero zvatataura zvakawandisa and takada kuramba tichitaura maybe zvaitika ndimunozviziva togona kupedza the whole day but togona amene kana mine mamwe mashoko aminawo ekupedzisa kumafanzi enyu imimi anofarira Jatiwero anosapota Jatiwero. Chekutanga mukoma Sparks ini ndoda kungokumbira regere kune mafanzi anotera Jatiwero ndiri kunaiza boom kuti ndine urombo kubva ndandisiri kuda kubva asi nekuda kwesituation ndoya ndibvisa kunaiza boom asi rukumbiro rwangu chikumbiro changu chache kuti kubva kwandaita kunaiza boom handakumira kuactor asi tine zvimwe zvatichabikawo kumberi kosara kutongokumbirawo rutsigiro rwenyu nerudo rwenyu rwamagara muchingoisa murambe munharo mutitsigiro kwatiri kuenda kumberi ikoko ndimi vanhu vacho. Right, I mean kana pachinge paine maybe masocial media endo zvamungade kudza muri Zimbabwe kana pachinge paine nhamba dzamakasonongoka kuti vada kusapota iwo vada kuamba vachingoona Jatiwero vanongokubata imi. Inini ndobatika pa Instagram Jatiwero Matemai ine kamukomana karipo kane emoji kane mhanza so sezvandikangoita izvi then Facebook iri Facebook page iripo yakanzi Jatiwero Matemai ine yakanyorwa ine munhu akapfeka t-shirt yakanzi Jatiwero Matemai kumashure uko then TikTok ndiripo futi yangonyorwa the same Jatiwero Matemai then ku WhatsApp munobata pa 0772 279 433 kwanza kudzokorodza futi 0772 279 433 vanenge vaida kutibatsirawo munongotibatawo ipapo. I think muri Zimbabwe kunoda kuzobata mukoma Jatiwero namba dzawo ndo dzinobuda pa screen am and my advice kwamuri green sandavhara zvangu ndekuti I think this time kana muda kugadza group renyu avana ngopa advice yepamberi pekamera kana muda kugadza group renyu wiranai ma conditions pasati patomboita mari kuti musoboita mari ka munhu akatikuti munotokata mari Jatiwero anodya 10%. Ozemwa anodya 10%, uye anodya 10%. Mananga achitishuta ndika 10%. Andikuona. Makaita advert 10% mowira in percentage so that kana mchinga makuzoita mari. Musaramba muchiti makashanda mopwanya chinhu. Moshanda mapwanya. But I know it's difficult and it's very painful kuti mune mashanda muchipusha zita then mozongota walk away. So my advice is pamunoshanda wiranai ma condition on ground mashandira muchenga muchiita.
tatenda mukoma Sparks. Right. Thanks Mdara. Thanks Mure Zimbabwe for watching. Thanks for supporting Zimwe at ITV. Ndonya yanga tinayo muzwara nasi inova iyo nyaya iri kuitika kunaiza boom panaka kusawirana karipo pakati pa director Mike na Jatiwero nemamwe ma actors naiza boom. So guys, thanks for watching. Thanks for supporting Zimwe at ITV. Don't forget to follow us on all social media platforms. But before you start to follow us, please follow Jesus Christ. Saishe na mponese wako. Thank you.